14 achibva akandwa mumugodhi. Saka zvadaro takazonzwa shoko rekuti mwana asi kuonekwa. Ari munin'ina akandifonera iri Mande anonzi Tendai. Saka ndakazofuma kuenda kupenda longa namai nini anova mai waTendai. Tasvika kupenda longa, tasvika kumba kwaTendai, takanzi Tendai aenda kupolisi kunoripota nawi. Vanoti vaakandifonera anoti Joseph haasi kuonekwa, saka pane gomba ratanzwa riri kunhuhwa, saka mukoma huyai tibatsirane kuno. Ndokuzomuka ndichienda kupenda longa namai wake avo anova mai nini pakurohwa kwana mai. Saka ndasvika kumba kwake zvinonzi Tendai atobuda atoenda kupolisi kunotaura nyaya iyoyo. Ndasvika kupolisi shuwa takasangana naye tibva tangomhorosana. Mukoma mufana akatoshaya. Ndikati makamuona here? Zvikanzi pane gomba riri kunhuhwa. Right. Anga achipa nyaya yake kupolisi, sezvo iwo wanga wachiti wakamboiripota nyaya iyi kupolisi kuti tine munhu atiri kushaya. Saka anga achiripota kumupurisa kuti pane gomba ratanzwa riri kunhuhwa, saka mukatibatsira here kuti tione kuti chii chiri mukati imomo. Saka achitaura nhau yake mupurisa anga achiti aiwa, iwewe uri kuita sei kunga une confidence yekuti ndimo mune munhu, nekuti iwewe uri kuti munhu watakaripotawo yauya taona paari taona gomba riri kunhuhwa. Haudaro unoti tiri kufungidzira kuti pamwe angangowari, tiri kukumbira mapurisa kuti tinodini, tinoona. Wachibva wangonyora kudaro. Wapedza mapurisa anga ari paparedhi, tikagara pasi. Mapurisa abva paparedhi tikapihwa mapurisa 2 tikakwira kugomo ikoko. Saka tiri kufamba nemapurisa, ndakafunga kuti munin'ina wangu pamwe anenge ari padhuze kuti anditaurire kuti zvinhu zvakafamba sei, sezvo anga asati atipawo mashoko. Munin'ina wangu akaramba ari kumashure uko kusvika tasvika pagomo nemapurisa. Tasvika magweja ese havana wazoenda kubasa, nokuti wanga wamirira basa irorero. Mupurisa anosvika anotaura kuti right, uyai mese wakomana tione kuti chii chiri mukati umu, tidzike tione kuti mune chii mukati umu. Shuwa vanhu vese vakauya padhuze. Mupurisa anoti ndira kuti tidzike tione kuti mukati munei. Panobuda umwe wakomana anotaura kuti aiwa, pane munhu atobvamo atomuona munhu. Kanzi zvakanaka, kana mamuona kuti munhu neni tinoda kugutsikana nawo. Mupurisa akadzika netochi, anosvika shuwa anoona munhu, anobuda anotaura kuti munhu ndamuona akarohwa nesimbi panapa, chinenge object inenge yesimbi. Saka ngatichiite kuti munhu uyu abude. Tiri kukumbira vakomana 4 kuitira kuti kana tiri kusenza basa iri 2 wachadzika, kana washanda kana wakaneta vanobuda vamwe vopindawo. Right, iwe Dread, iye munin'ina wangu uyu anova baba munini kumufiwa, uya apa akataura kuti ndarwadziwa, ndikwanisi kupinda mugomba. Seiko? Kanzi ndarwadziwa. Wachibva waramba, kana even wana wese wanga uri pakilemu iyoyo yekwadumbura, wakomana wekwahondo uku dzinohama dzinokama usekuru wanin'ina wana bamunini, hapana munhu akakwanisa kubvuma pakupinda pagomba. Ndinoti iwe mupurisa chisiyana nevanhu ava, ngatipinde 632. Mupurisa akaramba kuti hazviiti, iwewe hauzokwanisi kushanda ba, hausati wambopinda mugomba ba. Mimi wakomana munoti here mudhara uya apinde mugomba umu, wakaramba wakanyarara. Mangwana zvinoitwa kwamuri varume, tiri kuda kuti muvolontiye, hatisida kumanikidzana ba, tikwanise kubudisa mumwe wenyu. Ndipo pakazobuda vakomana 2 vekumasvingo vanotaura kuti ngatidini, ngatidzike. Pakatemwa miti, pakatsvakwa mablankets, zvichibva zvadzikiswa, wakarepa chitunha, wakasapota nemiti yaima 1 mita, miti yanga akasungwa wakamoneredza. Kwakuchitanga kudhonza kubudisa chii, kubudisa mutumbi uya. Mutumbi wabuda, vanhu vese vanonzi uyai tione kuti munhu ndiye here. Vanhu vese vanotarisa vanoti shuwa ndiye. Zvakanaka, wakabvisa miti, ngaachiswe motikari tiende kumochari. Patapinda mumotikari, munin'ina ko uri kuita sei? Ndakazoita zvehasha ndikopinda kwaakaita, tobva taenda kumochari.
tasvika kumochari bhodhi yange yatoshata kunzi honye madhara epamochari ondira kuti okay hatichamiriri kupedza kwelanchi chichovhai motikari yenyu yepadhuze motikari inochovhwa kwakuya netrori tatora box tikasa patrori kwakupinda mukati munin'ina wangu handira kumuona tapinda mukati bhodhi yakaiswa vachitotora nemanhamba emafiriji ane chando akasiwa arimo momo tadzokera kupi mukomboni right varume ndimi makaona nyaya iyi titaurirei kuti zvakafamba sei varume vanotaura kuti sisu munhu takamushaya musi wechitatu china ndipo zvonoripota kupolisi kuti munhu hatisi kumuona asi zvadaro takabva tadzwa vabatsiri muprofita anoti munhu wenyu akadhabutwa ndicho chirungu chaakanditaurira akaendwa nekwafelix izvezvi ari kwarusape akabviswa ropa abviswa ropa ari pane umwe musha ari kupiwa porridge saka zvadaro wanoti takabva tapiwa mvura yekugeza kuhope wapedza kugeza kuhope handizivi chakazoitika kuti kana kuti wakaenda kubasa friday zvakare wanodzoka futi kumuprofiti wanopiwa futi mvura yekugeza kumeso ko mvura imba muchigeza kumeso munhu ari kwarusape panzvimbo yekuti munotora munhu kwarusape nemuprofiti yanga iri yei mvura wanukandidzana gadza anoti mandeuza ndianoziva mandeuza anoti gadza ndianoziva wakati anoisi zvatasiya yakadaro takazosvika pakuti kukumbira iye anova sekuru dumbura motikari yekuti tiende kumochari kunotora chii bhodhi kunowiga kwahonde zvikaita saizvozvo right tasvika kumusha uko munin'ina wangu anotora kuti bhodhi haifaniri kuenda kumba inofanira kuenda straight makuwa kati aiwa tine vanhu vakuru vari kumberi ndiwachatudza zvekuita right takunzira anga dzari kuti mota kuti iende makuwa mota achibva yapinda mavhiri 2 mubani ndobva nangoti wakomana adzikisa box teurai inini musasateerera mwe munhu ndikobva tapinda nebox mumusha sezvo bhodhi yanga yashata vanhu takatatoti basa rifanira kuitwa kwaunguradzana vana sekuru ndizvo zvakaitika izvi kwaupana vana sabhuku tapedza kwaunochengeta chii mwana right munin'ina wangu akaramba kupinda mugomba kunobvisa hama yake asi akazowana simba ari kupinda mugomba kunotambira matombo kuiga chii mwana uyu right zvapera tipe umbowo munin'ina wangu akanzi aite umbowo sezvo anga rugara nemwana kupenhanonga akangobva pari kupopota achibva atotiza achibva aenda right tibva tabvapo taenda kumba vakomana sekupenhanonga apiwa chikafu vachibva vapiwa chikafu uyu mukomana wekushaika uyu anga aine girlfriend yake sabhuku ndipakandidaidza inini zvikasi pane munhu asvika kumba kwangu ane nhumbi dzari kuti madziramba kupenhanonga shuwa girlfriend yake ane nhumbi dzemufi tikati chimbomira shamwari nyaya yatisati aona takamira sei ndokubva azotera nadzo kwahonde saka sabhuku akati ndine munhu wenyu ari kutaura nenyaya yenhumbi ndinodaidza mukoma anova ndiye baba wemufiru achibva auya vandadaidza munin'ina wangu munin'ina pane munhu ari kunzi auya zvikazi munomudii panapa munhu iye imimi madhara munobhaisa imimi hai ndautoenda munin'ina wangu akabva angopinda motikari vachibva vadzoka kupi basa ravo kupenharonga kwaindwa ndati iwe gadza izwawo nyaya iyi yajose iyai kwazitiba tatifambei futi meseji chibva yapinda futi ndikazi shamari inzwawo nyaya yajose iyai saka ipapo vanhu vese vanga vari padare community yemachipupuri yaibva yangoti watadza kutaura iwewe uri bhinya ndiko kuparara kwakabva kwaite chii nhau yedu haina kunga azobvuma kuti ndinozviziva kana kuti hazvizivi kubva ipapo sabhuku akazoti right nhau yenyu iyi munhu wataona abvuma nyaya iyi ndimuranganwa uyu mika atsanangura nhau yake mafambiro kufa kwakaita vanhu kubva kuharare kusvika padare rineri sabhuku maminitsi acho anawo panapa saka ndiye munhu wataona kuti abvuma nyaya yake ndiye ane chanzi yekunobvuma nyaya kwamandeusa zvakanaka sabhuku akazondidaidza kuti ngatiendese nyaya kwamunyuku pane panandasira tuchana sabhuku akadaidzawo mapurisa musi iwoyo
mapurisa akavhatora mastatement vachivhatora kuti tichazodzoka kana kuti muchazoona wamwe vanobva kunyanga kana vakangobva kumhiri vasvika ibandihanga nyika nhasi zvadii kundihanga seni zvinawo 7 years murume wangu ashaya waiti ukandiona wetikasangana tichinzanzika nhasi zvamboita sei vandigogo regai ndikudzei mafiro akaita sei zviri kundishungurudza tamboedza kufamba mudzinanga muzviporofita asi pese pandiri kufamba mbuya ndiri kuzwa kunzi sekuru pese paunenge unayo wangu inai saka sekuru zvakaurayiwa nani zvakafamba sei kuraiwa kwasekuru vakarongwa pamacheso pamakoneke ropa rakatotengerwawo sikadi papo rakasvika sekuru baba bhii nana edmo nanani vachitana nyaya dzachipa saka ndipo ndakasvika ndikaudzwa nyaya ichita sei achitaura tikati wo zvikanda yazi nyaya yedu yanyanyondinesa sekuru baba ega havasiri kutanga uraya ndiwe chitatu pakutourayiwa saka inini ati mbuya ndiyo ndinze ndichina pese ndechitiri murume wangu akabva ndechitiri wamwe wacho tunzwanani handizindinauzozvibvunza zvangu ndikati saka iwewe musi wakaudza sekuru wako wakadini kusumuka paumbowo uchitaura kuti inini sekuru zvakafamba so kuti wasvike pakuurayiwa vanhu akaudzwa kuti anenge angozvitaura zviri kumuuraya saka inini ndaitya asi nyanyaya kuzoshungurudzwa kwandifanira chi nasekuru ndati bheta ndiye kwamuri pese pandinenge ndiri sekuru ndinenge ndina ndikati kwaiwewe zvounzi wewe ndiwakati kwai ndandiwahwema mugomba muna sekuru handomataurikira akaita nyaya here mazuva akafamba zvikanzi mbuya ini ndakapiwa $2 nasekuru baba wabhizifi $2 andakapiwa ndakanzi nepedzera kungorunzwa hwema mugomba munoti akaita sekuru ndikati wo nyaya dzako idzinini anche ndisazvibvunji basi dzakuda chii vanhu vakuru urumboti wakaurayiwa nani zvikanzi sekuru baba ega akaurayiwa nagarai munhu sekuru hanzvadzi yambuya wangu kwakaberekwa mai wavo ndiye akaronga nyaya yekuti sekuru baba zvakainada munhu wekuisa mumaini make saka sekuru jove akaurayiwa nasekuru garai nasekuru baba wabhilifu nasarudza igaga naedmo murangani ndikati wo amakashinga moyo kwauraya sekuru mwana yanzvadzi yamai wako wawashingirira zvikanzi nini handina kuuraya basi takatosangana nasekuru inini wachitobuda kuti amuzukuru ndibva murume wangu akandifona akati nhasi this trip handisi kuuya yekuharare bandiridzika njona nagogo musaka mai vakabereka baba wavo vakakura vachimachete iwe ndiridzoka zvanzi ndakatosangana nawe ndichienda kwamakurika ibva ndatomuti kule bhobo here asi ndizvo ndakudemba kudai ndakaudzwa kuti kule kwamuri kuenda kumarongerwa nasiguri asi handinozokwanisa kumutaurira mazuva ndakuya kunokutaurira zvese izvi sabhuku paakabva kuharare akabva vataura ichokwadi mama akati aiti wakasvika ana baba munini wake wakasvika ana baba munini wake unoti sabhuku ndauyawo ndine nhau yandakasangana nayo pandanga ndiri kumusika iye muzukuru akaiuya ati mbuya ndine nhau yandida kuti titaure maererano nekufa kwakaita chisekuru nyaya iyoyo inyaya yakadini yakandirwadza matsanangura aita iye mbuya panapo da kuti sekuru vakaurawa ndo pakapinda masitana garai nevakomana vari apa saka yaidaro wena nhau yenyu yakuda kuti iite dare saka tazosvika kunyora masamoni akauya mukomana akamunyorera samoni ari kubasa vake vatamufonera kune nyaya yako yamuka kunoko iri kubuda iri kubva kwamurangano yabudiswa namika saka wakachiuya wese uyo ari pakachiuya haana kukwanisa kuuya padare ba umwe wacho ari kuza suku akauya saka wanditapinda padare mika akatsanangura ndo maminitsi achandinawo panapa 18 October 2021 ndo paikazoya kudare kwedu asi kushayika kwemukomana zvazvizvi zvemuna 2014 saka mukomana muzukuru wakatsanangura kuti right akatanga arungarangara akati
inini nyaya yakaitika ndakaenda ku Mozambique kung'anga neumwe sekuru wake muning'ina wa sekuru wekushaika. Wasvika kung'anga kwako anozi Leni Mo akaenda naye. Unoti hanzi ndasvika kung'anga ndakabva right iwe handikubatsiri maoko ako akatsvuka ropa. Saka hanzi iwo watachimuudza kuti chii chakaitika. Kanzi ng'anga yakati iwe wakapiwa mari wakapiwa $2 yanga yakazopa. Saka nhau yako imaitira yakaita ndekuti ndopa warasirwa chi nawo. Saka isusu padare paipa takazama kumuonesa kuti iwe ona murangano iwe uyu ndisekuru wako akafa. Taura chokwadi chekuti sekuru wako zvinezvi unaye kufamba kwauri takwese una sekuru wako nenyaya yekuti asarudza sei kuti abudire pauri apa. Unochiti sabhuku rega nitaure chokwadi. Ndo pazochita kuti aiwa nyaya sekuru iyi handina kuizwa mazita ewanhu wese handina kuizwa kung'anga ba. Nokutanga ndakazvizwa kung'anga. Ndakazvizwa pamachesa pamakunike. Vakomana vakagara mumachesa vachiti right ndo pakabuda zita rasekuru Joseph. Kazi Joseph ndinoda kuti todaurayi Joseph. Maamunani mumachesa. Ndo makati maamuna sarudzai manyora atakaita panapa. Ndiye anga ari pamusoro. Maamuna Tendai Mandeuza Edmond Murangano nasarudzai Gadza. Ndo matsanangura akachita. Saka atapiwa nyaya rakachiti right yabva yachimbochita nezi matsanangura akanga achita wanhu. Akwambobvunza wakanga waripo. Vawaramba hazvina kubuda zvakadini zvakatsarukana. Saka ndozoti imi dziwa nyaya ndaiona iyi. Asi nyaya yakuda kuti tichiendeswe kumusoro nokuti panapa ini ndaita mwana mudiki. Saka nyaya dzangu kana ndichienda kwaChisamanga ndaiita vhaya through Munyuku. Kana naenda kuna sabhuku Munyuku. Kwausvika naMandeuza tasvika pamunyuku panapa wabva watasima pamunyuku. Munyuku unoti iye duri nyaya maya naye ndainzwa chindisirayo mukombo wekuti mutete wekuti ndiende nawo kuna Chisamanga. Saka kubva mazuva acho yaya tangoendesa nyaya yedu muna 2021 zvakabva zvandogara. Saka kuzochitiwo kumuka kwaita dzimwe dzese nyaya dzamuka idzi dzauya dzemabhinya dzatakaenda dzakabva kwedu kwangu kubhuku kwangu. Mukomana akazotanga kundifonera ndeuyo charisaripi adi uyu ndiye akataka kufona akati sabhuku kune nyaya yakauya kumba kwenyu makadidini nyaya yedu. Ndoti dziwa ini ndakasimudza nyaya yenyu ndikaendesa padare ranga riri kumberi kwangu. Kubva mumazuva aya handina kuzoziva kuti yakadini yaapari. Mafungei nemaererano nenyaya iyi. Mafunga kuti dzitowo zviita dzevamwe here dzifambewo here. Tikanzi hunde soko right baba makamutaurira ndakuchibvunza baba wawo uyu. Unochiti baba tasati tadini tamutaurira akati right kuti ndisimudze nyaya iyi chitanga maendaona baba ndinoda kuona panapa semauri yakanga amboita lasi muromo unogona kutirambira bhera kuti Samuel Riverichi pamamba. Saka ati Samuel handitambiriba. Hautambiriba nei? Wora chisaina apa paurutaura kuti hautambiriba Samuel rako wati uchazodisclose zvaunozotaura wachi kudarira mamba. Iwe ndiwe une chimuti panyaya iyi. Kutadza kwako kuenda padare rinongo kutonga usipo mhosva inenge inewe. Sevaminisa ndinawo kunoku andakanyora mubhuku rangu 2021 arikutaura kuti iwe ndiwe une nyaya yese. Saka ndakazotanga kuti nhasi ndazofona ndaapanapa wapi ndatoa chi pamamba kuda ndifone foni yake varamba kuita ndazvibata next door pachi pana maini wacho maiguru wacho imi uripi Mika ini ndatoa chi pamamba. Zikanzi Mika akasimuka nezuva nemukadzi wake wese kupangiza kuti vanenge vakatiza chi nyaya iyi. Saka ndikori nyaya dzemabhinya kuende pari pane padziri kuvharwa nyaya idzi kana kuti pane kavharirwe kaita nyaya dzemabhinya kuende pari. Saka isusu tichatsvaga nyaya idzi kusvika dzasvika padzinosvika. Kana kuri dzichadzingisawo mabasa dzichadzingisawo mabasa. You cannot have a situation yekuti nzvimbo inoita inogo area. Saka ini kana yangu yapanapa nyaya inechikuita semabhinya especially patori nemawitness akadai so and ndochinzwa time yatora nyaya yacho. Saka pamusoro bamba ndichiedzera panhau iyi mupurisa na kireki. Saka uyu ndafonera uya Claymont kuti shamwari ndine Samuel rako riri kunoku musi wa4 ndova ndakamufonera. Unoti right sabhuku ndazvizwa ndinodzika kwaHonde kuona mwana wangu ari kwaHondo. Saka ndichitambira chi
Samoni ndokufonera itoya tosangana pamakunenge nokuti kumba haachagari kumbaba kune mukadzi wake mukuru vane mukadzi mudiki. Saka zvadaro ndavo vachiti right nyaya yenyu ndadini ndainzwa tosangana munondifonera ndinouya tosangana pamakunenge. Saka chishamisa ndechekuti ndakazoona remangwana racho ndafonerwa neimwe nhinyu nhamba tiri pachirongwa urongwa hwatinawo musha watinofambisa kuri paripa. Saka muchiti iwe ndimi Faraidure ikati hongu saka kana munewo mari mufoni ndifonere. Saka ndakatsvaga airtime ndikachifona manheru acho ndakuti taura nemunhu wandakataura naye akazi right muri kufona ndiri kunyanga ndiri traditional healer ndine nhauya ndinayo andasangana nayo mumatare. Pane munhu auya kunoko ari kuchema asi machemero ari kuita uratidza kuti ane munhu ari kutya mukosange. Munhu ndiani kandisarudza Gaza une nhau ari kupatika aramba achidedera une karwizi kudini kuzara. Saka nguva yese anga achimbonetsa takambotara mazuva mairi. Saka ndizengera kuti imimi chiremba ndikumbira kuti munge muripo muye naye statement nokuti maaudio acho yese ndakava ndangoti laki racho vanashumba vangu varipo ndakava ndangowapa maaudio kuti achangamire maaudio andirikuzwa aya ese ari true vapinda mufoni mashumba Elson. Saka zvachidaro nhasi pandamufonera bhati handina mari. Saka mari azobhadharwa nachiremba auyawo. Saka chiremba mbenge azotobuda kuti ndiwo atazouya naye manje patasvika tazochimuterawo kumagirosa nemapurisa. Saka ndo pamwe pane chiremba wakagara pa ona tichizvimira koti rangu ndine mwana wangu wandanaika mukomana so ndobva uyibva azoendawo kutenga koti rake regondo agara ndichitozvimira koti rangu ndopa anonzi Sarudzai Gaza ndopa paakauya akatanga kutaura ega nyaya dzake handambomubvunza ndizvimira doro rangu akati asi zvinoita nhamo mweya tsvina iriko. Ndakamboramba ndakanyarara vazota ndikati ndara kutengesa chiyungu zvikanzi ndikutengesa ndapiwa vangu nyama patafambe pana pane mwandikudini handitengi nemari ba so ataura zvadaro ndikati zvikanzi ndine nyaya yangu iri kundinetsa ndikati nyaya yako iri kunetsa iwe ndei iwe zvikanzi ndine nyaya iri kwamutasa uko ndati kwamutasa kupi wozi mutasa ihombe zvai kwachifi mutasa kwachifi mutasa saka ndonyaya inokushungudzai kuti ukadaidzwa kwamambo iwewe unobva washungudzika nenyaya ndipe samoni yacho takakanyorwa kuti chii uchomukomana nhaupiwa samoni. Saka nyaya yako yakutaura iri kubva kupi uri kungotaura kuti ndiri musungwa uri musungwa nenyaya yei kwanzi nenyaya yaJoseph Mandiyeuza. Nyaya yaJoseph Mandiyeuza Joseph akaita sei vatanga kutaura zvokuti akafira kumaini tati kumamaini chizvo vakataura zvakadini zvakawanda. Saka iwewe ari kusunga ndiani sinzi usina samoni kuti udiwa kana kudare kana kuti uratidza kuti uri musungwa. Zvikanzi ndisabhuku duri anonzi Farai ndikati ndipo nhamba dzani dzasabhuku because isusu hatipo pakuti utambudzike kana uite ufunge mwoyo wakadi wakaipa. Zvikanzi ndaufunga kuzvisungirira ndikati no changamire munhu watoshanda naye sabhuku munhu watoshanda naye ndiri pasi pawo inini munhu wataura naye kutaura traditional hira ndiri pasi pana sabhuku. Zvikanzi maita basa sekuru maidi mwatondionesa nhauziva kuti tichati nditaure chivo kushuwa murume uyu ataura nyaya dzake akandipa nhamba dzasabhuku ndobva ndabvunza sabhuku ndikafonera sabhuku hanazuva ndichafonera sabhuku kune munhu wandasangana naye anonzi Sarudzai Gaza ari kuchema nenhau yakati achiti rudo kudarira mambo musi wa11 kutaridza nhasi Saturday amene nhau yakamira sei sabhuku akatsanangudzawo sematsanangudziro akadini akazviita akati munhu iye ndiri kumuda kupi kuno kuende chokwadi kuti audiwa kwani kwamambo nenhau ipi iyo yaJoseph. Ndikati alright sabhuku chandakwanisa kungobatsira semwana wani wenyu kuitira kuti musungwa wenyu asvike pagiraundi nekuti inini zvandanzwa nyaya dzekuti pane munhu ari kutambudzika nenyaya dzemufi inini kuti ndigariwo nyaya dzemufi handizvidini handizvikwanisiba because kunobva mhepo hauzokuziva poshuwa mukoma uyu akati inini kwamutasa arunza kufamba nenganga inonzi Mukotsanjera ndabva ndatanga kuseka ndega ndikati koshingi Mukotsanjera inga nini takadini takafanana. Saka munhu kana ausha n'anga iri kufamba nawo chifi iri kudarira mambo kuvhunuka katikwata unge une katurike ungasha shingi no problem tinobatsirana shingi munhu watodini watiroziva
akati sekuru maita basa because ndiri pakudini pakutambudzika. Tikati zvatiri kuita panje ndezvekuti tida kuti timbosangane kana zvichiita sabhuku wako neni nemhuri yevanhu vakadini vanyakuurayirwawo. Ndobva sabhuku ati inini kuti zvichati sekuru muchiti imimi muuye tisangane nevanhu avo hazvichaitwa because nyaya yagara iri kari kwani kwamambo. Ngatikosangane kwani kwamambo chokwadi chidini chibudireko. Tikati alright hazvina hapana kana problem. Inini ndiri mwana wenyu sabhuku ndiri pasi penyu. So ndinongoti ndiuye nemunhu upi iye uzvipupurira nyaya dzake panyi padare. For sure ndobva ndazodaidza tikati shamani ndauri panapa ndiri kuti usvike kunoku timbonoonana nawo mukotsanjera waisha iwewe nani nasabhuku duri. Mukomana haana kutora nguva sinzi angari kuda kuita private pamwe namukotsanjera abva akasika kudini kuuya sekuchedza kwandakaita. Ndikati manje kuuya kwaita shamwarika iwe wakataura nyaya dzakuti kubhava nyaya iri panapa ndekuti angambovhetara timboona kuti iweweka hauna kuzviita here maoko akadini akachena here iwe. For sure ngomana ndopakazoya kumatare kwedu auye kumatare kwedu tikaombera mudzimu wedu ndofunga zvozvoitika takazoita zvokutsanangurirwawo. So kuti uyu akapiwa mushonga nemudzimu wemumusha nasekuru kuti kusvika Saturday pane nyaya yako kana usina kubata munhu wakabata munhu chokwadi changa chidini chichabuda musowani wacho. For sure nhasi makuseni ndopa andifonera akati sekuru sabhuku andifonera akati waapapi asi ndamupindura kuti nini handina mari yebhasi. Ndikati wampindura hauna mari yebhasi bhora zvisinei shamwari. Saka wanga wafunga kudii bozi takataurana kuti chokwadi chokwadi chadini chabuda. Ndo nhasi azozoka futi achiti sekuru inini ndiri kunzwa mweya wemufi uri kuti dai ndasvika kudare rekwani rekwamutasa. Ndini unzwa mweya wemufi ndiwo uri kutaurira iwewe sarudza yegadzezwa nzi hongu. Ndikati manje inini ndasi kuda kuenda kwamutasa apa zvandakuita manje mwanangu ndezvekuti ndaakuti inini kana uti mweya wemufi ndiwo uri kudini uri kudaidza kudarira kwachifi mutasa aiwa regai ndikudini ndikuperekedze kuitira kuti chokwadi chemweya chemufi wotaura pangani padare. Inini ndakusisa maoko mani mamambo sabhuku. Ndofunga ndiwo mashoko angu pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndizvo sandi zvechokwadi zvese zvachataura nezvechokwadi. Ndikanyepanja raswa nemosi. Ndikanyepanja raswa nemosi. Mwari anembatsira wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Right. Ini nyaya yandinoziva pamusoro paJoseph ari mwana kwandiri. Ndinoziva nyaya yekubva kwavakaita kwaHondi. Ana Edmo Murangano naJoro Murangano mukoma wamika. Wakasvika inini ndiri kurwara. Ndandisitozwa zvakanaka ba inini nemukadzi wangu tese tatorwara. Saka apo wakasvika inini ndakagara pamasteps epadhoo rangu pamba. Saka ndakagara kudaro wakomana wako wakabhuya neni tikataura tese. Tataura tese wakomana Joro nanhiki naEdmo Murangano wakabva wakwira kugomo kwaanogara. Ini ndaigara mukombondi reLiverpool muPenarong. Zvadaro izvozvo izvo Joseph akabva asara neni semunhu ndaindowirirana naye neukama wanga uripo. Pamwe pacho taimboshiyana kana tumwe tunyaya tuva turi kuitika kana kuti zviye zvotinetsa. Saka akasvika pakutaura nyaya yemwana wake Egi kuti Egi haasi kuoneka bakwarari. Saka ndoshaziva kuti mari plus handine bhutsu handina bhutsuba. Saka ndoshaziva kuti bhutsu inodzoneve plus mari. Ndikati unomboenda kotaura nawakomana wari ugomo. Pamwe vanogona kudini vanogona kubatsira. Asi zvadaro izvozvo Joseph anga agara anga ane girlfriend mukombound vanogara. Girlfriend yaigara paNikedoni. Kuti ndizozvizive mukadzi wangu ndiye akamuona Joseph ari kuda pawindo umwe musi makuseni. Tagara kudaro wakomana wakwira kugomo ava Joseph asara. Joseph aifarira kutamba sunuka muLiverpool mamune sunuka. Saka akabva ati ndichamboenda hangu chipa sunuka apo ini vandadzokera mumba. Mukadzi wangu akatorara inini wacho vandadzoka kurara. Saka kuzobva kwake muLiverpool kanitoziva kuti wakabva nguwai kana kuti wakazoenda pamba pegirlfriend here ende chitondo anga apiwa chibage ndimbuya wake mbuya maSofia akatondoa kuti achibage ndatopiwa ndimbuya maSofia unenge akaendesa pamba pegirlfriend yake chibage icho because kana isiti akauya kubva kwaRare nemukadzi wake kana ane zvinhu aisiya pamba pamwe
ndizozwe mailisa unonzi mailisa Katumba waundibvunza ini ndasinganyotaura naye because ndaitorwadziwa nezvaanga ari kuita nemukorero wangu. Mukadzi wangu akamboda kusvika pastage kuda kutotaura iwe izvoruita izvi zvinourayisa siya zvakadaro kubva tandonyarara isi ndomutarisa but kutouya kwake pamba ipapo ndasikanyatsoona mauriro ake. Zvapera izvozvo rechimangwana mukadzi uyu akauya kwandiri imi ndiri kufona foni umwe wenyu haisi kuitaba. Ndikati haisi kuitaba chirudzii zvikanzi ndiwo zviri kuitika panapa. Ndikati mambofona zvishosho foni yaramba kuita. Ndikati asi baba wege anga kutaura nyaya yekuenda kwaRayi, akutaura nyaya yekuti mwana wangu asi kuoneka. Saka pamwe ugona wanga kaendepi kwaRayi. Akati nemaitiro aita foni akabva azotsanangura mai kuti ini zvinoita nemumwe wangu uyu akakwira gomo unondifonera kuti ndasvika, kana akudzika ari kuya kutora chikafu unondifonera. Saka apa handina kumboona kana foni kana chii. Ndikati orai tsigai ndimboti chitsvayo foni yacho nditsvaye zvichwa foni iramba kudini kuringa. Nikikini tataura nyaya iyi ndakazofonera mukadzi wake mai Egi wacho ndikati imi baba Egi uri kwere kwaRayi ikoko because baba Egi anga kutaura nyaya yekuti mwana urushaika wakauya ikoko ere. Mukadzi avati hakuna munhu. Ndikati zvakutaura kuti izvi. Saka takabva taswera muswereso wezuva uyu anga asiripo boy ana kuonana naye uyu mandioza utendai ana kuonana naye asi makuseni yayayo ndakafuma kuzwa vamwe vanhu vanga kutaura manje mumareni kazi mnini wako wakakana nemukadzi usiku wakana nemukadzi usiku. Ndikati wakana nemukadzi zvanyanya udidini. Kanzi handizvo zvakatoitika mukadzi wakatotiza pai pamba. Ndikati saka nyaya iyi yekuti munhu haasi kuonekwa handina matauriro because ndiye angari foromani wedu pabasa pedu, ndiye angari mukuru. Ndamira paya tidini kwauchimirira kuya kwake ndipo ndakazomupa nyaya ndibva ndazomubvunza kuti uruzawo kana nemukadzi wangaruka nei nemukadzi. Nyaya dzacho haina kunyatsa kubuda musheba asi angatotora nyaya dzemari here. Bva ndangoti akatonditi mukadzi wakatotizepi wakatotiza wakaenda kundiruzwa uzi kwai wakaenda kwaRichard. Ndikati saka ndinoti munitonipereka kwaRichard kwacho. Tasvika paya tamira tichididini kugomo kwakugadzirwa kusenzeka kwakutori nesikavheti yasekondiro wacho tamira kati bheta umbokwira kugomo toona segomo kuti pane zviri kusenzeka here pane zviri kushandwa here kuningina ndipo akabva ati ngoma ndinoda kuti munditoniperekedzwa kwaMuchena. Tikasvika kumusoro uka ngobva matoniperekedzwa kwaMuchena tiendepi tiende kotora mukadzi. Ndikati no hapana kushata bamuningina samukoma tafamba tasvika kwaMuchena kuya handisizoziva ndimbuya here kana ndimhai anga kugara nemukadzi wake. Takasvika tikachema tikataura nyaya yedu tapedza kutaura nyaya yedu mhaiwo zvinoitika vanhu vanodini vanokana mumba. Handikuziva kuti nyaya idzi wakazonyatsaukana ndidzipi ngokuti muningina arizoita wekubvunza haana kuuya pamba pangu because kutotaura chokwadi neuyu tasinganyanyi kufambidzana zvokuti pai unosvika pamba pangu ndaigona kupedza wiki ndisina kuonana naye. Asi wakomana avo vamwe wese wekugoma ndaisenza navo waisvika pamba pangu wese wamwe ikumbira muriwo wamwe ididini wozoya pagirlfriend vanhu vese vataisenza navo waiziva girlfriend wamwe itosiya hembe wamwe ienda kukumbira mari wamwe ikwereta. Alright inini nyaya wapinda panyaya iyo ndopandikaita nyaya ndafambira kudaidzwa kwandakaitwa kunoku ikoko ndaona kuti ndikagara hazviiti bandisina kusvika kunoku. Chandidhonza kurwadziwa nemunhu wacho kurwadziwa vadzi asi chaunoziva pano chandinoziva ina hapana bai kuti ndadaidzwa zvekwa handiwana ndapiwa samoni mukosanjira wemuti mukosanjira handambobvira ndataura naye ba inini kutaura kwandakaita hauna taura naye asi paimuka handinambobvira ndashaba ini ndakangotaura bhozi izwai sabhuku ndakambwakazoenda kwakazoenda kwauyu kwazoenda uko wanga kuenda kudii chizwai ndikutauriri iye wacho wataura kuti ndakasvika mumba makere ndakasvika mumba makere musi wandasangana naye saka mazozivana papi kuzivana kotaitaka kuzi atotaura nyaya yacho kuti ndogona kukubatsira ndonitaura nasabhuku wako because hapana kuuya samoni ndanda kubatsirwa nyaya yesamoni iyo samoni kati tisina kusvika kwandiri nekubatsirwa futi kubatsirwa unogona kupiwa mhepo isiri yako inini hasandamirai hasandambopinda mumatare bei kutotanga uko
Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo. Isasende chokwadi. Panchara swane mwa. Malari mbatsiro. Pamusoro iyi mambo ni dare rese rakazikamira munhu edimumurangano ndoda kutaura chiri handisina zvakawanda kwavo ndoda nyaya yekutaura nechaunoziva here kana kuti hapana inini hapana chatino. Thank you. Next. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Zvisasende zvechokwadi. Zvese ndichataura ngezvechokwadi. Panchara swane mwa. Ndikanye panchara swane mwa. Malari mbatsiro. Malari mbatsiro. Tendai mandiyeusi. Une chaunoziva? Ndinacho ndoziva basi. Una chaunoziva? Right. Torera komana wanga wabvise bhutsu ngwaenda wamire mapurisa rakuya kwatora izvozvo ngawamira chimbomirirai munombomira pana mbija ndoda mastatements achatorwa nemapurisa kubva kune main witness akatorwa nechii zvese then from there muzoenda henyu kumba kaenda henyu mira henyu uya next case